Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwane munhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumiwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Right, nyaya ndiri kufamba nayo inoita kunge nyaya inosekesa, but inyaya inonzwisa tsitsi, because patasvika senyika yeZimbabwe zvinhu zvacho zvisina kumira mushe. Ende toda timbotaura nenyaya yemental health. Nyaya yemental health kubva kumaprofita edu ari kuti profita kusvika kune avo vekupedzisira vepazasi-zasi vana vesangano kuti mental health zviri kumbofamba sei. Pana madzibaba vakauya vakati musi wa8 December ED anenge abva pachigaro. Tikavatenda tikatarisira 8 December akapfuura. Pandakati ndivafonere ndiite follow up ndinzwe kuti mweya uri kuti chii. Foni yakadayirwa naadzimai vacho. Vakataura kuti madzibaba vari kutorwara nepfungwa. Ezvino zvari kuchi kupsychiatric uku zvina kumira mushe. Mental health. Ndichifamba mumastreets esocial media ndasangana nemamwewo madzibaba vari kutaurawo izvo kuti ini hanzi ndini ndakagadzira AIDS ndikaisungirira pamuti uri kumasvingo. Mental health. Tabva kudaro tinogara tichiona vamadungu vachitaura kuti ndinoenda kudenga ndichinotaura naMwari, ndinoenda kudenga ndichinogocha naMwari, ndinoenda kudenga ndichinosangana nevanhu vakasiyana-siyana. Musatye zvenyu TB Joshua akagamuchirwa kudenga. Zvimbori chii ichocho? Inyaya yemental health. Pfungwa dzedu ndopadzasvika apa. Handizoti chii chiri kukonzeresa, but inini ndinobva nango yangu neconclusion yangu kuti dai zvinhu zvanga zvakanaka munyika, vanhu vachimukira kumabasa, tingadai tine maprofita enhema vashoma, tingadai tine mbavha dzishoma, tingadai tine pfambi dzishoma, tingadai tine avo vari kuita madrugs vashoma, tingadai tine vari kuzvisungirira, vari kukomita masuicide vashoma. Mawanai ndo nyaya ndiri kufamba nayo zvamanje. Pandisana pinda munyaya yangu zvizere ndikuti izvoni kana une bhizimusi raunaro rauda kushambadzirwa, ndibate nhamba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti ndifambire, ndibate futi pasame nhamba idzodzo. Handitika toda sei todzifambira nyaya dzacho, ende tinodzifambira tisingatyi, tisingavhunduki. Handitika ende pana pandine mashoko ari kubva kuna Owen ari kutaura izvo kuti now it's easy to open a bank account and to register a company in South Africa. You only need a passport. Nyango usinako permit unokwanisa kuzviita zvese izvozvo. Akuregistra company yako anobva akuvhurira an FNB bank account. Namba za Owen ndo idzo dziri pascreen idzo. Bata Owen wotaura naye kuti Owen ndabva nekuna DJ Holly vari kutaura kuti iwewe ndiwe munhu wacho ari kuita zvinhu zvamanje. Handitika saka batai Owen panhamba dziri pascreen idzo. Woita sei okuitirai mudhiginyira wacho, zvinhu zvenyu zvoenda kumberi, zvinhu zvenyu zvoita sei zvorongeka. Handitika hanzi nevasikana gwenzi rePhytomed richiripo harisati rapera. So if you are in Joburg, bata mai Robert. If you are in Cape Town, bata Fochi. If you are in Zimbabwe, bata Nyari panhamba dziri pascreen idzo. Gwenzi rePhytomed rakavhenekwa, rikaongororwa, rikanzwisisika, rikaonekwa kunzi aiwaka iri rinoshanda gwenzi iri. Natural herbs. Ungava une musana, ungava une mudumbu, ungava une maronda asiri kupora, zvese zvaungangofungira zvinoshanda chi negwenzi iroro. Handitika right, ndisingapedze nguva, let me jump into the video ndikuratidzei tozokurukura kuti chimbori chii chiri kuita kuti zvinhu zvisvike pazvasvika apa. Handitika zvikanzi mawane zvikanzi madzibaba vanoti vakagadzira AIDS vakaisungirira pamuti kumasvingo.
handiziva hangu kuti chii exactly chiri kumbonyasoitika kuti tasvika apa patasvika apa imbori nyaya yei handitika. Rega titeerere mashoko amadzibaba tinzwe kuti vari kumboti chii uyezve zvakaita sei zvakamira 1-1. No, nhasi uno ndinoona zvichinzi kune zvirwere zveedzi. Aiwa, edzi ndindakaigadzira. Ndakaigadzira pamuti wemutowa kuti vana vane vasingade kutumiwa ndakangoisunga neshinda yeblack chete ndobva yanyura muti iwoyo uriko kumasvingo. Saka nhau ndeyekuti hapana ari kurwara nechirwere cheedzi. Edzi ndichandoda kundonoisunungura nekusungirira kwandakaiita ndo zita rakazonodudza, asi nhau iri pamuti wandakatsve uri kumasvingo vanosunungura zvirwere zvese kuti vana venyika vasununguke vave nemufaro nekusinga. No, nhasi uno ndinoona zvichinzi kune zvirwere zveedzi. Hanzi kuti vana venyika vasununguke vave nemufaro usingaperi. Handizoziva hangu kuti chingave chii chaizvo chaita kuti tisvike pakudai so. Inyaya yekutsvaga mari here? Inyaya yekuti zvinhu hazvina kutimirira zvakanaka here? Ma1 chaivo. Rega tipinde munyaya yandambokuudza yekuti pane vaya vainzi madzibaba John Chikuse, madzibaba Joani, vaitaura ivo kuti vamugabe ndakavabvisa pachigaro kare, vakazotaura izvo kuti vamunangagwa ndakavanongedza netsvimbo, vakataura izvo ndinotaura nezuva, vakataura mastatement akawanda akasiyana-siyana. The last prophecy yavakatipa or the prediction yavakatipa, vakataura izvo kuti musi wa8 December hurumende yamunangagwa ichange yabroke uyezve yabva pachigaro. Zvamanje manje tiri kuona kuti hurumende yabroke, mara haisi kubatika, but pakuzonzi yabva pachigaro apo haisati yabva pachigaro ichiripo handitika. Saka pandakazoti ndibate foni dzavo nditaure navo, ndakazongosangana nemeseji iyi ndoyandoda kuti ndikuplayerei kubva kuna madhamu wacho muzvinzwire mega. Madzibaba avapo vari kuchinhoi kupsychiatric havasi kuita zvakanaka. Vari kuchinhoi madzibaba. Zvakaoma mubvunzo wenyu. Vari kupenga chaizvo, vanhu zvinotombovabata vadi kumwa mapiritsi. Saka zvakavabata vanoenda kupsychiatric, kana vaita violence vanotomboiswa muri mujeri chaimo. Zvakaoma. Alright, handiri right hangu. Ndo zvinotomboitika pavari izvozvo. Vanotomboita ma-on and off, kana vatori right munhu anotozvishandira, kana zvazongobatawo vanongoendeswa kusaiki kana zvinoenderana kuti vaita violence here yekukuwadza zvinhu zvevanhu kana kudii, ndopavanoendeswawo mujeri. But izvezvo vari kusaika havo, haisitiri right hedu. Right, mangowanzwa mameseji ayo kubva kune mudzimai madzibaba Johanna. Handiti vachitaura kuti madzibaba havasi kuita mushe, madzibaba vari kurwara, vatori kuchinhoi kupsychiatric uko. But toda timbokurukura nyaya iyi kuti sevanhu situation yatiri kusangana nayo muZimbabwe ndopayatisvitsa apa, tingaigadzirise sei? I wanted to do a live stream but ndashaya munhu kana kuti mazvikokota wandingauye naye kuti ndizokurukura. Saka ndiri kukumbira kune vachaona video iri, kuna ana chiremba, kune macounselors anokwanisawo kuti joina kuti timbokurukura nyaya yemental health iyi kuti zviri kumbonyatsofamba sei kumachechi, kutanzwa nekunyeberwa tichingonzi mweya but hapana chiri kubuda handitika. Saka zvofamba sei? Vanhu vakaita sana vamadungwe vaya toita sei navo? Vanhu vakaita sana T-Fred vanonyebera kuti vachinja mvura kuita cooking oil, toita sei navo? Inyaya yemental health iyoyo yekuti vanhu vakawanda tiri pakunyengedzwa ende tiri kupedzisira tabhilivha ende ticharamba takabatirira tichienda kuzvinhu izvozvo.
pakashata. So namba dzangu ndidzo dziri pascreen idzo. Madokotera, counselors, whether you are in Zimbabwe, whether you are abroad, please get in touch with me so that we can discuss this issue ye mental health kuti munhu kana akusvika pakutaura kuti ndiye akagadzira chirwere cheAIDS chemukondombera chii chakadaro ichocho. We all know kuti mukondombera wakabva kupi, history yemukondombera toiziya, but ukazona madzibaba vakusvika pakudaro zvinhu zvakaoma izvo mawana handitika. So ndonyanga nchifamba nayo zvamanje manje and angada ndikuratidzei as for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes. Tukuti it's bye for now, ngatisangane muvideo rinotera.